kuno Budiriro 3. So zvikiitika panapa gomba ramuri kuona ramakatarisa, it's a septic sewer pit that was probably dug temporarily to save whatever purpose, and it was left like that from February. So apparently the road that people used to use was closed during chero wakaitwa gomba iri. So vanhu vanga vakuuya nekumoko vachidarika neapa mukuzara kwakaita gomba iri pakatanga kuita senge panenge pakaoma. So yesterday there's a guy who is said to be probably 20 years old aipfuura nemumwe wake apa ndobva awirawo. So mumwe wacho ndiye akaona achiwira ndobva adedzera for help, akabva atonyura. So pakazotanga marescue, vanhu vakauya kuzorescue. In fact there's a very popular guy anonzi Rambo who then came to rescue. Paakapinda umo anonzi akabuditsa munhu wechidzimai. Then it was discovered no, haasiriye munhu awira cause munhu anga aripo akabva ati ndine munhu wechirume. And this lady is said to have been missing for about 2 days. Ndobva adzokera futi, ndobva anobuda nemumwe munhu murume zvikanzi aiwa haasiriye futi munhu watatu ona ndichifamba naye. These guys apparently they work together pamaindustry. Ndobva azodzokera futi kechi3 ndopaakazobuda nemukomana wacho anga abva mukudonhera mugomba imomo. Saka zvanga zvakuitika nhasi apa, there are now suspicions kuti they probably could be other people vakaita mavictims egomba iri. Saka as we are here pane maefforts ari kuitwa kuti vakwanise kuenter and investigate kuti could there be anyone else in the pit. Ndo issue iripo panapa tiri paBudiriro 3. Hopefully council will then take action. It's unfortunate it's happening after loss of lives, and hopefully we will not be shocked to find other people who fell victim to this negligence. Thank you.